Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ongo wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, ndagarisa ndisina kumboita nyaya dzenhabvu, nyaya dzemasports. Saka today ndati ndiite nyaya yemasports. Timboona kuti masports acho aya ari safe here, anopera mushe here. Chinhu chekutanga ndechekuti mawan pakashata. Pane nhabvu yakatambwa nezuro Zimbabwe neLesotho. Pakashata takadyiwa 2-0. Zvasina chitsotsi, zvasina kubirira kana kuita sei. But ndazoona ma-reactions, vanhu vachipopota, vanhu havasi kufara, ende vanhu vari muchiki zvekudaro. Saka ndo ma-reactions atoda kuti tiona kuti but vanhu ava vari kupopota, vari kutaura vachidai so ava vari kutaura zvine musoro here kana kuti vari kutaura zvine musoro. Vamwe vari kutaura kuti hanzi Kesti Coventry ari kungodya mari, haana zvaari kuita. Vamwe vari kutaura kuti tikuda coach munyowani, vamwe vari kudzosai coach wakudhara. Vamwe vari kuti maplayers anga akadhakwa. Vamwe vari kuti chii, zvakawandisa. Vamwe vari kuti gadzirai maground maplayers atambire kumusha asatambire kuSouth Africa. Hameno kuti iwewe unoti chii nazvo. Tisingatambise nguva, rega tijambire muclip iri tione kuti tione kuti boy here zvikuita sei zviri kuitika apa, nekuti pakashata, pakaipa zvamanje manje. The full clip, kana mauda kuzoona the full clip this video, munoenda JCTV, munoona ipapo. Handitika inini na just pick 2 or 3 ma-comments. Toda kuti tingokurukura nezvavo, tionesane kuti zvine musoro here zviri kutaurwa izvi kana kuti zvine musoro here. Mawan. Saka rega tijambire umo tione kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. How far is too far? Zifa, get be serious and motivate our supporters of Zimbabwe. We love our country. But Zifa, you disappointed us. Zifa, ngave kungotinongera kocha. Wongotisira kocha wakunhonga. Ende sota jiwezes. Ashabari, I think quality yema players eduka nema coach atiri kutora zvendrani. Zivayo ngaise mari kubhora nekuhospital kwete kupawa imbi. Ngaise mari kubhora iroro uku vanhu ngavaise mari kubhora vakawanda nekuti zvinhu zviri zvamutsa infrastructure. Nothing we expect. I know about go bora. I know about Chibati. When going to England, team know what 2-0 first half. You know, so second half we need one go bora only. But the bora that was the worstest. Coach is better than our coach. So Zimbabwe, our coach are better. I need more time with the players. Also understand our players. Because even a combination here, it could change every day. In Nigeria, to get a 1-1. Kukuruanda to get draws. But now to 2-0, they wasted the team. Even when Zimbabwe get the best team. But I know no go bora cheaper. Second half, we expect one go bora. So coach atara kutichi. And the players when the second half, it is better than the first half. Post the second half to England. Yeah, they will win as a team. So it's not the players South Africa to go for England. And England got a panze. We not go as long as the Wolves, but to now win. Post now lost 3 points. Jaguar resort capital to Buddha. And the suit is on Zimbabwe. Tagati expect to run a race in us. Could on 3 points. Tagati better race out. So my coach I do every day, every week. To call every coach. So Zimbabwe and Zifa get be serious. And motivate our supporters of Zimbabwe. We love our country. But Zifa, you disappointed us. Because nothing will give better. The coach are growing.
today we don't see on the line. What they are doing and what they expect. Ziva shall motivate us as the Zimbabwean children. And Case Govin is the president of sport. You shall enter in this sport. Because it was said that the president was Ziva. Unafala kuti zvaita wana Zimbabwe. Last game in Nigeria everyone was here tata 1-1. Today tawani motive kuti kuya win. Takurwa 2-0. Of which is better is bad way it lower than Nigeria. Nigeria Toronto let's 2-0. Nigeria 1-1. So it's a time to say kuti vada kuti fadzere sevane Zimbabwe kana kuti vari kuita one is one. Atonzwisa saizi maZimbabweans tiri kutaridza kuti bhora redu direct kwa motive. Bhora redu tikabva nhasi tafara patiridzoka muna August tofanira kuwana the better motive. Saka our last words tokumbira kuti Ziva as a board ngarisitewo. We need to Ziva as a board rimirewo richitoti katipa 1-1 nesitona 2-1. Secondly, atikutaza kuti isu tikamba kuti cup qualifier tinowana former coach pa one competitive. Takuda coach anomentina race. Saka Ziva katora coach nhasi aita 1-1 patodzika pa next match ngatone coach yari pa line. Kwenzva kuti nhasi taona mwe coach mangwati aona mwe coach next month tikuona mwe coach hakuna kwatinoenda. Saka zviri kuti rwadza sevana veZimbabwe Zimbabwe haina kutamba zvatakatarisa. Ini ndanaita soti maybe knowledge mfana muota msona chatanga pa line up batana. It's okay, no problem. But honaka kanzure Zimbabwe ngaigadzire chi National Sports Stadium or Faro tutambira pa home so that ma supporters tinozara ground kwenda tutambira ku Orlando Stadium kujozo vamwene ano less than 3000 hapana. Then where is Brito anobvirambo jiwa kana game kana one atina coach tuna coach chaiye not kwenda tuna zima coach manika Diamonds kuya munongoti kuri kochera bora ana bora ari kutaura keeper yenda abe keeper ya abate ndaesa mafisto mbali apo basi tumeona kuzomira sei ndo zvatiuda so tushira Ziva nditika ndegadzira stadium ready to so that my home games tutambira pa home ndo zvatiuda said toende to support bora then we have better people in Zimbabwe right. Mazvinzwira mazvionera mega amena kuti munoti chii nazvo zviri kutaurwa nevakomana ava. They are not happy. Havasi kufara nematambiro aita maWarriors and havasi kufara nenyaya yekuti munyika hamuna ground rekuti titambirewo ipapo. Amenoti mari yairi kuvaka city ikayamboendawo kuground pamwe zvinogona kubuda handizozivo zvangu but ungotaurawo zvangu but amen kuti zvakamira sei kuti zviri kufamba sei zvichaitwa sei but chikuru I think tinoda magrounds enhabvu kuti anga achita sei achishanda ese amito ma-international standards then tokwanisa kutambirawo bhora padeni. And I believe kuti bhora rinogenerata more income vanhu vachinoona vachibvisa mari mari yaichizoshanda ichibhadhara zvidaro hapana hangu chandoziva ungonyeberwa nge ndiri kuziva but hapana chandoziva nenyaya yebhora nenyaya yezvese izvozvo but ndonyaya yacho yandiri kufamba nayo, ndonyaya yacho yandati ndiri kuratidzei manje ndonyaya yacho yanga ndangokuigirai kuti muzvionere mega kuti nhabvu takarohwa 2-0 and vanhu ndizvozvi zvavari kuita sei zvavari kutaura nditika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now. Ngasangane muchini muvidhio rinotera. Thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios.